Makudo. Makudo chava chitara. Vana vanohla vangu pasi zvava vasingazivi. Saka ino yaito vaimba ndimunozviona. Ino imbai. Imbai. Ndokwa vaitogara. Then uku ndokwa kuri kuchengeta. Ishedi yavo ndo shedi isho. Patangotanga kuona kuti chihari chiya. Chihari apo. Indatoti ndipo paisi. Kuti atosvika hapana zviri papo. Hapana zviri papo. Obvious pangu ndo ndaziva zviri apo. Kwai ndo paigara zvombo zvavo. Ipapa. Zvombo mapfumo chichi zvagara ipapa. Umo makaita muningimu. Ndopinda nepi? Aiwa papindiki. Ivo ndo vaitoziva kuti vanopinda sei. Apapindika. Kasi as long as zvatanga tinyanya ati hazviona. Aita munhu wokudini okukwidza. Chero mvura yakanaya apa vanhu vanga vasinganayiwo. Mare dzaikwira sekuru. Mare dzaikwira vanhu vanga vari mari ivavo. Musha umavifunga utora manje. Upi? Uyu. Sure. Chitora. Kasi kapakwiriki manje. Kapakwiriki zimwana wangu. Ndo musha manje. Mira. Chitora icho chichi. Chitora nemukova wacho utori kuseri. Kune chimwe chitura. Kutori nemukova uriko. Saka kuda zvituku pamwe ndo zvavaisira unzungu. Then zviyo zvavaishandisa pavakukwira vachibika ndo zvavaita matura makuru aya neroro iri. Umweso zvinzungu zvokuti vachipota vachidla. Nechimwe chichakapwanyika chirapwe ichocho. Pamwe ndo pazvaishanda. Vachivanda muno vachichengetera zvinhu. Inzvimbo ineyo. Kadotarisa pa unotoona kuti zveshuwa zviyezvi zvirikuoneka pasi zviyezvi. Pakati vane zviyezvi zvirikuoneka utiziro hwavo. Utiziro. Tapedza. Zvanhasi tapedza. Zvakaputswa nini? Aiwa. Vanogona vari vana vane musikahwa. Zvasingaputsiki zvinhu zvasingaputsiki ende vaitota pangaputsika ni panheyo chaicha ndo pangaputsika ni baba yasha. Kuti zvakaputsika ni zvachidwa zvisingambobudi kuno kuchaingwa chiri pa mune mhuri yakati village rakati nokuti pata kabona matanga asi iri area yoyini. Alright. Area yoyini. Kuti vaidogara nemombe kana kuti kwanzi vaitora mombe. Vaitora futi mombe, majita vaitora futi mombe. Aipamba kubva mombe. Ndizvo. Majita aitora mombe futi. Aitora mombe. Otora vanasikana. Vakanaka. Voendwa navo. Ndosaka kunzvimbo yako kune vanasikana vakanaka vaitsoka vanhu vasikana vakanaka. Vakasiwa mapizhe. Ambizhe vasikatori. Mukazomudhevera yakanaka zvikuru. Zviro kwazvo. Yakanaka. Ndo kwakatogwa rudzi rwakanaka kukaindwa. Kukaindana ikoko. Kuno kuti rwangosiwa haridzi. Zvakaoma. Mambizhe. Wangosiwa. Ndo pandatangira Davira village apa. Takudzika zvino mugomo muya. Kudzika kune basa veduve. Mari? Ini mavhangu ari kuda kudedera chaiko. Alright. Alright. Kana singadi muhuru futi. Mukaipa futi neidambo yacho. Ibe ngobereka kaifariri mhuru ngokava mhuru ingakumwisa usingadi chichi. Ndo amuri kutsenga mimi. Ino ndikutsenga hauna kana basa uyu. But unotlisa kutadzika kwako amuzvioni. Wakaipa kutadzika kwako hai. Ko isusu unotibatsire sei vanhu? Unotibatsirewo isusu sevanhu. Ini bhozi ndauhla hangu kutsenga.